Kwewe. Taura zvekuti. Kusimbidza kuti Dziri panze. Dziri kusimbidza idzamati dziri kuya takangomirira No, arikungurira kana dzakanaka anondishedza. Mina ndatangoona because azviti ndiende panze. Ungadzipinde kapa deni sim. Mira one kati mira ngonjuza dzakanaka dzakashata one. Ini ndingangoenda panze ndiro. Dzabaya. Number wa shiva zidi apana pasina kunaka kana kushata tatangwe. Chimboro wa short one. Vara facing. Ndakutora musikana Magaro. Excuse me, can you face that way so I can check your ass? No, for real. There's a reason why. They say white girls have no ass. So we're trying to prove to them you got some ass. Please. You're advocating for them? Yeah, just face the other way. Don't show your face. Yeah, that is a Magaro. Right. Please, don't look at. No, but it's no. Get it, Papa. You know, it's boy chap. So not sorry. Hey, no, your ass is looking small. I wish can you bend it up some more? Garo, no go near mush. Varona Garo. How's what? Okay, cool. When a Garo, German. German, Garo. German, don't Garo, watch your way, German. Yeah. Much better. Ayo arakura Garo. Putseke papi pacho pari pamuri kutaura. Putseke kumusha kusina machemba. Ayo afana anakirwa nebecho mpana uyu. Anakirwa nebecho. Chakasimba. Pati mavideo sometimes vanobuda seriwo. Ayo chakasimba chamaiwa chacho. Aiwa fada aiwa katiseki kusimbisana aiwa. Uchiri soba kaini. Uchiri soba. Chimbora shetu wani kuda. Aiwa ngoni murume pavarume vose. Angachiro vasimbidzie. Kama round 2. Vada round 2 simudza maoko. Akula round 2 manje ngoni. Vasikana kuZimbabwe vano muri mata. Verenga makomments iye mata. Musikana wako ndangepe kuainira baba usatore nechirungu. Musikana negaro yangabuda zvisirizvo man. Negaro. Aiwa garo riripo kandi ndinomboriona here burongo uyo andiritarisa buru. Kamera never live kana tine chidhura chefoni muri mata imini. Inda muri chieta so ngoni chimbotuka vanhu Kuda. Tuga. Vatuki vari kwanzi camera never lies. Icho kwajere. Hanza hapana Garo. Warueta simbi ya Blangoni. Osaka imi murua bonyora Blangoni varakagara nechimoko. Chimboro shoti zvakuyo German. Blangoni vatiko zvinoziva. Excuse me, that angle you showed people they think you got a flat best. They say you got no ass, girl. They say you just look like any ordinary white girl. Well, it's gotten flatter lately because I haven't been doing as much yoga. So. But it doesn't look. No, it doesn't. Can you at least bend down a little bit and face that way so we can show them? Because they're talking shit. We can't have these niggas talking shit. No, put the baker. Can you? No, those are meter and Atari. Okay, come. Let's see. I'm going to tell one more time. I will tell the man. Yeah. Come on. No, face the other way. Let's see. No, you have to bend down a little bit, like you know. Well, come on this chair. Be on top of this chair and bend out. Bend your ass. Put me where I'm supposed to be. No, come on this chair. Come on this chair. Like sit on it? Yeah, like hey, ngoni. Yeah. Mirai, we need to justify this. Yeah, like that. Yeah. Are you serious? No, yeah. You need to do that because people talking shit. Oh my God. Yeah, like that. That. Okay, kuza use bichani. Yeah, iribo. At least abarusinya sonika bazviri nani. Yeah. Muroni. Ngoni doko idiki kana tiombe. Okay, back it up a little bit more. Yes. You tara chokwadi kandi wangu. Kuda ngave judge.
Iwajaji Kuda. Test inosiyana wangu, test inosiyana But matauro ari kuita rukuya ridiki. Nene ndikuona ridiki shamo. Ndinozoita hombeka. But nas ikamera. Nasi diki. Ai kamera man. Ichiko. Hayi pamoma. Hayi inogona ngori camera angle. Farungu mina ndibona camera angle. Okay, chimomisa pamusoro pechiye wangu. Ambotsika pachiye akafungurira kuma. Yogadzira mukadzi mani. Kandi upinze iwewe ngasike pamusoro pechiye atarisirwa kwasadoni. No ipapo pachiye pari papo. Yeah. No, yo, they say white girls have no ass. We need to show them the ass, please. Minute momentaries. Yeah. Please make sure you bend it down all the way. Gafongore, no. Musana wake go in the party, man. Keep going down a little bit. Yes. Yeah, dako hiro. Hiro dako rabu kuda. Don't dako hiro. Yeah. Don't know the dako hiro. That's what Buddha was showing now. Now that's the S. Not that shit you're showing us before. What one are good? When I say anopinda filter pa Facebook. Yawanditi yaofera musikana anopinda asina kupfeka filter. Ozoti baby pfeka filter wanatsa kuona. But actually waona mashura das. So muri state bigwe because now try to avoid ku state ya muri. Indiana. No, Yeah, Indiana. Indiana. This is why I don't drink. Well, this is why I don't drink. Why? This is why I don't drink. No, because I'm going to say I'm going to mashura or retire. Mpindure charanishona. Apakapa nyeko ndekudaiso. Whether mukamona kana mukaita seika. Hapana zvinochinja wana, hapana achatora maso ature zvinhu apedze zvinhu. Munhu anongomuziva ega ndini ndoga. Ndiri buru wake. Nai. Maza. Uri kunakidza ndo wangu, uri kuenda kupiwa. At the end of the day, first one zvisika zvamari, we don't disrespect pafeya. We, zvisika zvamari. Hazvidi kudzikisirwa. Kobadla mungera sei kuna simanero. Aina ndunyeperwa German. Tunotsoka Jameson ine little bit. Anti ngoni ya 10 yake kutenga ndakabroka wangu. Ndikura next week. Murupinda power naso. Saka ngona tarutenga Jameson. Oh. Kuno rosport saka tiripo wangu. Kunedza izvo chatopera kaicho. On a daily basis in ndunyeperwa ndo mangu half Jameson. Saka pa 2 days ndoro wangu 1 Jameson. Do ka life cash every day. Yo chimoko chiri chakakotama here chinogona kukwara musana chiri changokotama chigero chiri kuona. Chabva. Chaba ngoni chiripo. No chaba tachibisa makotama musana. Things. But you ndimokubvunza iwe wangu. Ndimokubvunza. Yebo. Samaro zvichiri munda kana zvakapera. Ama apasina. Kwanza kanyengwa nemuNigerian mazuvano. But you ndina wana single noise. Ndine tori una nemusikana wake kuZimbabwe wana kwasongobuda pa video wana. Tingokuisa here jama. Aiwa ndine tori musikana tori wana. Ngona nemusikana kuZimbabwe saka kwasokubata achisuda beans. Wanga chiti chiyo jama. Ubanyanga chirivunza ama apasina. Dani okay ndimbokubvunza face wangu since wakadhakwa wati ndofana kubvunza wakadhakwa. Pakati paMimi naSamarozo ungadzokera naye ndiani pakati pavari two? Of course, Mimi Mdara. Mimi is my best friend, bro. Mimi is my baby. Mimi is the best thing that ever happened to me in first one. Mimi. Mimi, I can't
Sando. What? Sando kan German Sando. Go. It's a Sando. That's all. Nigga, mu penyo wangu wese ansana mbo wana ndakapinda murudoka 1 ndichiri form 2 nemwe simbi so shit yantara half simbi yosha yakazonifora yauzara akura shishi I know you're in love with me, you know. I was in form 2, but I couldn't feel wangu because you've got no car, you know, you no famba, you know. I wanna beg. Simbi yakatijamuka wangu. But manji doiga naida simbi then na mimi mdara mimi ndo simbeji tu mupenyo wangu wese that I've never ever, you know, fell in love with. Oh, ndura kuwira German mwewe uti German omba uwire remisi German mambo pena murudo ere German mimi. German ngakuza love story yangu mnonjinzura tsitsi mimi ndine too much defeat mu love story yangu but ndandiri mu love.